Panguva ino iyi kuda kuchita Gure has been attacked. Panguva ino toona kuti even ma-analyst aiwa eUnited Kingdom vaya vachikomenda panhau yakuda kuchita Gure kuda kuva involved aiwa muma-decision making aiwa enyika aiwa nhau yekuva co-opted into the most powerful and decision making board the ruling party ZANU-PF. Ndisandapinda mashoko nemacomments ari kubuda panguva ino yanyatsoonekwa kunzi kuda kuchita Gure haana kana room. Yes, ane wish yekujoina but panguva ino vanhu panguva ino havasi kana kutomboda kutombomuona ari mucentral committee. Don't forget subscribe or like on the bell kuti the news okusambanyira chiti local tycoon kuda kuchita Gure failed ZANU-PF central committee co-option process and the links to the ruling party succession bid remains a major issue of public interest. Different people have different views about Tagure's political ambitions, including his attempt to position himself to a presidential bid, which he denies. United Kingdom-based analyst Dr. Philen Zamshia said today about Tagure's presidential bid chances. Dear reader, Grace Mugabe had a better chance then to become president of Zimbabwe African National Union Patriotic Fund, ZANU-PF, than Kuda Joseph Tagore. Today, despite the money bags politics, this UK-based analyst achiuya panguva ino achiti aiwa Grace Mugabe aitwa nema-chances and aitwa ne-better chance yekuva the president of Zimbabwe. Panguva ino kuri kwanzi kuda kwachita Gure ari kunzi aiwa kunyange zvake ane ma-bags of money nema-links mu the ruling party ZANU-PF, but panguva ino ari kuonekwa kunzi aiwa he is not better, he does not fit aiwa kuva co-opted one into the central committee and two aiwa kuziva involved aiwa the presidency yenyika sema-suspicions anotaurwa nevanhu kunyange zvake achiramba kuti haana ma-ambitions ekutungamira nyika. Mbudzi mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Enda comment section medu dzamafunguro enyu. Subscribe or like, hit the note on the bell icon.